ndinoda zvakuti nditaure pane chanoda kutanga achinova kwazisa mamudzimba. Asi ndinoda kutanga kwazisa baba vangu kubereka vari pano akutekedza pamwe namai. Haleluya. Kwazisawo baba vemurume wangu ane machena vari pano. Zita remambo Jesu. Haleluya. Totenda vari miseri namwe matsanana ari pano tichengeta kuti vana mai vane zvigwiri rerenguwana kushetishe pese pese. Ndoda kutenda zvizhinji. Kereke ndoda kukwazisai vana baba nana mai zita remambo Jesu. Haleluya. Ndisingadye nguva ndiri pamusha uno ndinoda kukwazisa muramu wangu namai ndokwaza munin'ina muzita ramambo Jesu. Haleluya. Ndinokutenda nomwoyo wokuteerera. Kuteerera kunokunda chibayiro. Vazhinji vakati ZZAC idzi okurobhoka kwamunoreva uku. Vazhinji vakangoti kungorobhoka kamwe chete hanzi akana. Handidi kukutindivadza nyama yangu ndikidza kuenda. Asi vazhinji vakanzwa kurayirwa vakateerera vakagara. Ivo varume vakatorwawo vakatoviwawo nana baba ivava vanotovawo vakadzikama musha ukavapo. Hawaimbovapo musha uyu. Haleluya. Vanhu vamwana aisaura vakati pavakabuda ndipapapo. Nyange ukatenga hembe yako nyowani tsaro hairaswi. Asi kana wakuda kuigadziridza zvako muigadziridza. Hatirevi kuti haipazwe imba inopazwa pachigadzirirwa imba. Zviite zvakanaka. Haleluya. Kuna mwana baba vanongofamba vachingoenda mishari matongo kana kuziva kuti kunorimwa kana kuziva kuti kunovakwa misha. Aiwa. Kana yodaya mvura mai vomira nemadhishi navana vebata neruoko. Isari papo apo. Apo ndopakunyanya isaripo. Haleluya. Misha wakabva yanyuka. Asi tinotenda. Rumbidzwai. Muramu wangu ndokutenda pamwe namai. Pamwe nemhuri ndokutendai nechivakwa chamakamisikidza pano. Tinonzwa kutenda nyasha dzedenga dzikuwandirei muwedzerezve chivakwa ichochi kuvandudza. Todarozve kunyangwe nemimwe midziyo kunyangwe nezvipfuwo Mwari vakukomborerei, Mwari varopafadze, vakuitirei zvakanaka paupenyu hwose. Haleluya. Ivo baba vangu ndoda kuvatenda neruoko rwavakaisa pano. Semwa ndokutendai baba. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakukomborerei mai. Izvi zvakanaka izvi. Imi munozongoona zvichingoitika kwamuri. Hakuna chinomhanya chichizotsveta. Zvamunoona moitirwa, mongokomborerwa zvongowedzerwa. Kubvawo pakuwedzera napakurayirawo napakudzidzisa napakuitirawo vamwe, iwewo woitirwawo. Mwari vatiwanire nyasha mumusha uno. Tidzingewo nyangwe nehondo dzimwe dzinoronda upenyu hwedu dzinotiteverera. Tichidaidza uvepo hwaMwari. Mwari vasare mukati memusha uno. Vadzinge rima, chiedza chivhenekere basa ratakamirira. Notikomborera. Notikomborera. Asina